Maswera sei muri Zimbabwe ndoza kuti pamuchaona video ino ku Africa kunenge kwadwa masikati. I hope you are having a wonderful day. Muzora nasitini nyaya as usual regai tipinde munyaya dzedu. Tete makasimba here ndiri musikana wechidiki ane makore 23. Kuchikoro ndakatopasawo ndikabva ndashayirwa mari yekuenda mberi nechikoro. Ndaishuvirawo kuzovawo someone mukati muupenyu asi zvikoni mimba haibvi negosoro. Saka ndakaintroducewa mukutengesa mbiri nemumwe musikana andakadzidza naye ndichamuti Shila. Taenda kunoshama kumagonyeti tichitengesa mbiri. Iyi market inobhadhara chose kana uchinge wabata kasikiri kacho. Asi Shila akazondidzidzisa kuti haungoendi kunoshava usatu wambonogezwa munyama. Ndava unogona kutonhorerwa mahara pasina client imwe chete yakubvunza zita. Shila akandirifeya kune vamwe mbuya vainzi vakucharikwa vaisa profita kana kurapa kwete asi vaiza mishonga. Saka waingonotaura dambudziko rako vobva vatora mushonga unoenderana nedambudziko raunenge wareva vokusvitsa. Saka ndakaudza mbuya kuti ndaida kupenya senyeredzi nzira dzangu dzivhurike. Mbuya vakangondipa kamwe kamudzi kavakati ndinoisa mafuta ndopota ndichizora zvangu kana ndava kuenda kumahaso angu. Zvechokwadi tete ndakatevedzera sekureva kwavainge vaita zvinhu zvangu zvikatanga kundifambira. Ndaiva ndava kubata pakuru kana ndoinda kuthai vending. Kuthai vending uku ndiko kwandakasangana naBenji aitoonekwa kuti ndi Mr. Chibanze Mari Matombo. Benji akanditi ainga asingafari kuti ndiende mustreet ndiende patouchline, saka akanditi aizondichengeta ndova girlfriend yake. Iyewo ova boyfriend yangu. Mari aizondipa. Seemed like a good deal. Zvagara kutouchline kunorwadza zvatinosangana nazvo zvakasiyana siyana. Ingoti hatitauri zvedu zvatinosangana nazvo kutouchline. Tete upenyu hwangu hwakatanga kuchinja bit by bit kubva mu1 room ndichinopinda into a fully furnished flat ine zvese. Kubva kutsokorola ndichitengerwa kafuel saver kangu. Aiwa tete musikana aiva ari happy. Musikana aiva thankful. Kana dziri sehembe hatichatauri. Aiwa chero skinny yainge yakuluka. Ndainge ndaafforda maserum nemamoisturizer ntoni. Mabrazilian ndainge ndopfeka chirwa magaro. Aiwa it was nice shame. Asika mukufambidzana Benji hapana paakambondikumbira kuti ndisangane naye pabonde tete, which I found very weird. Nemari yaispenda pandiri ndaingofunga kuti one day achataura nezvazvo izvo kana one day upenyu hwaitofamba. Gore into relationship Benji akasvika kumba kwangu akati he wanted to spend the night with me. Zvainge zvakatonaka sekuti ndaiziva kuti achazoda payback one way or the other. Tete ndakageza with care, ndaidawo kuzofadza mutengi wewawaka. Asi zvakazoitika next zvakandishamisa. Benji haana kumbodhimanda bonde zvamuchose. In fact akadhimanda kuti ndimunanzve kumanyowa kwake nerurimi rwangu. Teteka tari kutengesa mbiri ndezvekupenga. Aiwa Nikisi kuti ndirambe munongozivawo makorokozaka kana ndazodzikwa banga kuburitsirwa bhemba hangu. Ndakatevedzera hangu maybe yaingova a once off fetish yaida kuita fulfill tosiyana nazvo. Ndakatevedzera apa Benji asi munhu ari hygienic tete. Zvandakaona nekusangana nazvo chiregai. Teteka mangwana ndakafuma ndakakandirwa kabreak kemari aiva $100 ndakaiverenga ikaita 2.5. Asi ndatoita dambudziko mukati muupenyu hwangu. Benji pose paari kuuya hadi zvebonde neni, anongoda zvekunanzviwa kumanyowa. Handisi kurarama nemari yemusana tete asi ndava kutorarama nemari yemuromo. Ndafunga kungofuma ndakatiza nekuti ndiri kufunga kuti Benji iritualist tete, nokuti why would you want zvinhu zvinonyangadza kudaro? Ndaneta nazveni ko zvikazondi-affecta kumbereko. In fact ndiri kutofunga kuda kusiyana nazveni zvekuchengetwa ndakagara sebroiler nditangewo mabhindauko angu ekutengesa ndichirarama. Chimushonga chandakapiwa nambuya ndiri kuchirasa mangwana mudrain chaimo zviende handichadi. Kumafellow cousins ari pano regai nditi mukati meupenyu hakuna chinonzi free money, hakuna chinouya nemusana, hama dzangu nemuromo. Ndiri kufunga kungomuka ndakatiza zvese zvakatenga ndichasiyamo. Ndogona kufunga kuti ndiri kuita mari, izvo kwete ndiri kutoitisa munhu mari. Zvakaoma hanzi imari yemuromo. Maybe anotosiya kumashure kwakadaro for a purpose. Zvakaoma.
tete makasimba here, ndinoreurura kupengesa malaicha andainge ndabatisawo zvinhu zvaenda kumusha. Ndinogara muSouth Africa tete, uye ndiri madhumbe anoshanda zvinorwadza kuti mhuri irarame, kuti umwe munhu andijute andirwadzise. Kwete katidaro, haungati munhu anoshanda gore rose ndokubhadhara mari yebasa rako wochiva zvandinenge ndatumira mhuri yangu pamusoro pemari yandinenge ndakupa. Ndiri mudhiraivhi wechikorobo sezvandareva pamusoro, ndaitodawo kugara nevana vangu ndichivaona vachikura, asi situation ndiyo yakandituma kuti ndisimuke ndiuye kuzotsvaka basa. Tete ndakafirwa nemurume ndikasiyiwa nevana 3, musikana mumwe chete nevakomana 2. After ndaramba kugara nako kwandainge ndakaroorwa, ndakabva ndadzingwa mumusha ndikasiya imba yandainge ndavaka nedanga remombe. Kwandainge ndakaroorwa vakaramba nazvo, vakati zvange zviri zvehama yavo. Zvakandirwadza tete, sokuti taibatanidza mari nemurume wangu kuti tiunganidze pfuma yedu. Ndakaona kuti kuita naro nevanhu vanobata tsotso hakuna kwazvaindisvitsa. Ndaigona kurayirwa vana ukukuvadzwa ndiri ini. Handiti vaive nezvivindi zvekupamba pfuma yemushakabvu. Ndakasenga vana vangu, ndakadzokera kumusha kwedu, ndakatambira zvakanaka chose, asi wega waingoona kuti pamba pano mahwani westill ndatowedzera mimwe muromo yaida chikafu futi. Panext door pedu pava nemukadzi aishanda kuSouth Africa, andakakumbira kuti anditsvakire basa. Zvechokwadi akanditsvakira basa, ndokuya kwandakaita ndikazotanga kushanda ndichitumira kumusha 2 years dzese ndichibatisa pabhazi. Asi ndakazoudzawo nevamwe kuti ndaifanira kutenga zvinhu pazvinenge zviri pamaseo zvinowanda, uye ndinozvitenga nemari yakaderera. Tete ndakatanga kuunganidza grocery kubva gore rechitanga. Grocery rese zvaro, kubva kusefu, sipo dzekuwacha nekugeza, hembe dzevana, machira, bhutsu, uniform, zvese hazvo. Ndakazopiwa nhamba dzimwe malaicha ainzi Weli, ndikamubata ndikamupa zvandainge ndatenga plus mari yake yebasa. Tete ndakazofonera kumusha kuti Wednesday vagare panzvimbo, pasuru yaizosvika. Wednesday yakasvika, ndikafona kumusha, vakati Weli ainge asati asvika kuda road yainge yaita busy. Ndakazofona Friday iya Weli akambotanga asingadayiri phone, akazodaira akati ainge arobewa nembavha kuSA side. Saka kana ainge arobewa nemhaka asina kutibata pafone kuti izivisa zvekubiwa kwezvinhu. Plus ndaiziva hangu kuti dzaiva nhema, mbavha dzekuSouth Africa hadzibi grocery nekuti chikafu chakachipa, vanoda mari. Nyaya yaWeli pane payaisabatana. Zvisinei tete ndakazoita emergency yaida kuti ndiende kumusha, kwainge kwaita rufu rwehama, saka zvainge zvakafanira kuti ndiendeko. Tete ndakakwira bhazi kumusha kwehama iyi kwaive pedyo nekumusha kwana Weli. Rufu rwakapera, tava kudzokera, ndikati regai ndipfuure ndichazonzwisisa nezvegodzi rangu raiva rakarasika. Tete ndakasvika payadi paWeli ndokuona mwana waWeli akapfeka hembe dzandainge ndatengera mwana wangu. Aiwa, chinhu chawakatenga unochiziva, hazvingafanani kubva kukala size. Paline paitwa nezi blanket 2 in 1 randaiwe ndakatengera mai vangu, zvofanana same color zvakare, kwete hazviko. Saka kana zvainge zvakabiwa zvainge zviri paline kupfekwa ndezvani. Ndiona sekuti Weli hanambobvera azvifunga kuti ndingafambira pedyo nekumaraini kwawo. Ine ndakatosvika vachidya, ndiro dzakazara kuti pamu vana vangu vachitambudzika. Ndakabvunza Weli kuti zvaiva zvafamba sei. Weli pane kuti atsanangura zvakanaka akatanga kutudza nyobvo zvake kuita kurasa muromo. Ndakarwadziwa hangu kuti chokwadi ndinoshanda zvinorwadza sometimes, ndichizvinyima kuti vana vangu vagute, kuti munhu anditambe kake yakadaro. Tete ndakaona kuti Weli aida kudhiliwa naye once and for all. Ndaizomudzidzisa kuti kuba kwakaipa, kumuita lesson. Ndakaenda kwandakaenda ndikagadzirirwa. Weli akangotanga njere dzake kutuka mbichana. Pari zvino ava kutopenga full time chayo. Ava kufamba achiunganidza zvitsapo zvemasaga sezvaingoita achiri pabasa. Musauko ndewe kuti zvisaga zvake ava kuzviunganidza musango ende hazvimupi mari. Handiti aida kuzviita mahadhi. Akapenga stereki kuti ndishande kuti iye agokohwa pasina kurima. Vodya vachiguta, vana vangu vachitambudzika, zvekuti akandijuta ndanga ndisina wari nazvo stereki. Asika kuzoita mbavha ine pamuromo. Aiwa, izvozvo ndakazviramba. Weli aifanirwa kumiswa. Handina kana regret ini, handiti mupenyu, asi achita mupenyu achingotetereka nenyika. Tazvinzwira toga ndizvo zvakaitika. Panyaya dzanamalaicha panotinetsei apa. Anzi jaji
Alright, nasi regai ndipokudza soko raMwari. Soko raMwari rinotaura kuti musajaja, regai kutunga kuite kwaJehovha. Jehovha ndiye musiki waweli, Jehovha ndiye musiki wenyu, Jehovha ndiye musiki wedu, anoziva zvakanyatsotiringana. Ini kana ndikaba chinhu chako Mwari anoziva kuti glory ndichamutonga so. Zvino imi kana mukazondipengesa veduwe, zvino weli izvezvo wakupenga hadozivi kuti ari kupenga. Remember kana uchipenga you don't even know that you have lost it. Asi kazhinji kacho ndakaona pane rimwe bhazi muPowerhouse kuNewtown. Pane vanhu vakangosvika nepfuti kubhazi vakangosvika vakati ta vakabuda vakaenda vakarova driver vakarova conductor nevanhu vanga vari mubhazi like a few vanhu vaishanda kubus company iyi. Ndobva buda mbovaenda rakatotungidziwa moto anyway. Ndobva vanhu vaya vaenda. Hazvina kunaka zvakaitika bhozi kuuraya munhu kwakashata. Asi toda kuti timbotaura pavanhu vemabhazi. Vanhu vemabhazi unotuka wabatisa kuti vanhu vamalaita. Unenge watora munozoti wapedza gore rose uchisevhera kuvaka, wati maasbestos, wati matiles, wati chii, unoisa mubhazi, wati masola muzoti anodhura sei, unoisa mubhazi, zvinhu zvazvobva zvangonzi zvadisappear. Takazvitoka kakawanda. I remember once upon a time ndakambotumira nebhazi rekugokwe. Rangoti richisvika ndikati mama bhazi rasvika, mama ndokusvika ndokunoenda kubhazi svika andayozotora zvinhu zvatumigwa svika yazvipo zvarasika. Mama ndobva vati zvakanaka, ndobva vatumira message vakati zvakarasika. Ndakaudza zirume rangu randakakudza ine zvaro rinozi ngwamba romurume. Akabata foni akati mudrysen sizokubambe goli. Mudrysen sizokubambe goli. Mudrysen ndakangoti murume wangu achikata. Mama vakafonga svika hello zvinhu zvaita zvowana vakadzoka. Zvakashata madriver namudrysen yekani kuchonja. Because hamuzi kuti munhu wamunobira akaita se pane vamugonobira iswa nemoyo munyoro tochema. Samwe tinongochema tofunga gumbezi tovata. Koita vamwe kuti mukavabira. Zvidzidzei regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndinoreurura kuuraya vatete vangu, hanzvadzi yababa vangu chaiyo. Tete ndichikura ndaigara ndakaenda kumba kwatete vangu, hanzvadzi yababa vangu nabankuru. Pavana vehanzvadzi dzavo ndini ndega ndaiva muzukurusikana wavo. Vamwe vese vaiva vakomana. Saka tete vaiti wawana munin'ina wavo. Ndakakura upenyu hwakanaka. Tete courtesy of tete nabankuru. Ndaiti kana ndaenda holiday masuitcase asingafemi nembatya netumwe tuma nice twandaitengerwa ndaenda kwatete. Ndakazopedza chikoro form 6 ndikaenda college. Ndaitodzidza ndichigara pamba patete vangu kumount chakadaro tete nekuti ndipo paiva pedyo nechikoro chandaenda. Ndakatanga kuchiva bankuru vangu, kuvachiva zvekuti vaite murume wangu. Tete ndakaona sekuti vatete vangu ndivo vaiva pakati pangu nasoulmate yangu. Saka vatete vaifanira kubuda mukati meupenyu hwabankuru. Chimwe chaita ndidaro ndechekuti bankuru vaigara vachindiudza kuti ndini ndaiva young wife. Of course vaizvitaura mukutamba vachiti vari kuita je namainini vavo. Havana kuziva bankuru kuti vatodzvara mhonzi yerudo mukati meupenyu hwangu. Pataimbopota tichienda kushopping nabankuru vangu ndiri pamother seat, tete varamba havo kuenda. Ndaingoti dai chiroto changu chikava reality umwe musi. Tete regai ndipokudzoserai kumashure mbichana. Bankuru vangu vahungwe vaive a responsible man. The family was well provided for. Vatete vangu vaibatwa samambukadzi. I mean tete ndiani asingadiwo rudo rwakadaro. Apa tete ndainge ndava kugarwa negodo kuvaona vachitamba chikudo. Ndainzwa sekuti tete vangu vari kunditorera attention yangu yandofanira kupiwa. Bankuru vaiva middle aged, very well built. Vanoratidza kuti kare kwavo he broke many hearts. Asi ni moyo mangu ndaizvidza kuti ava vaizova vangu through thick and thin. Saka tete ndakaruka zano, but ndisati ndaruka zano ndaifanira kuti target yangu igozondicheukawo after ndaita execute plan yangu. Zvaibetserei kuita mupindauko wekuti bankuru vandicheuke vagokonewa. Tete ndakaba hembe yemukati yabankuru ndikaenda nayo kun'anga vakanoisota kuti vagozonditarisawo. Asi zvese izvi ndaida kuzviita after tete vabuda mupicture. Ndisaita senge ndakaba murume wavatete. Ng'anga yakasota underwear yabankuru ikati ndizoidzosera pakare. Kuipfeka kwavanoita moyo wavo unobva watanga kuda nezvangu, but still tete paiva neproblem. Vatete vangu was alive and well. Ndiwo mazuva apinda ma-X-ray achapisa achanetsa. Tete vakabva vaburidzirwa itsva yesilver. Apa ndiyo yaiva favorite color yangu. Ndakaruka zano
kunge ndiri kuruka bhegi. Tete had to go. Ndakaenda kunaome baba vechirudzi ndikati ndainge ndine mabroiler angu saka airumwa nemakonzo, so ndaida poison iri effective kuraya makonzo anetsa muchikwere chehuku. Vakandibvunza kuti saka huku dzaizoita sei. Ndakavaudza kuti ndaizodzisa mune imwe cage ndoteya makonzo ofa. Mudhara ndakamuconvinsa, I'm sure chero dai ndakaapproacha vamwe vaizobvuma ko I looked innocent zve, asi mubrain nepachest aiva mahora ega ega. Gonzo randaida kuteya ndairiziva, gonzo raifanira kudya mushonga ndivatete vangu. Vatete vangu vanga vane morning routine iri very predictable. Vaifuma vachida cup yetea. Izvo zvanga zvakanakira ndezvekuti vaiva nemamwe masamba vaiti ari healthy avanga vatenga kuThailand. Zvekuva healthy raitova drama. Chandaiziva ndechekuti aivava zvekuti ndivo vega vaivamwa masamba iwawo. Zvese izvi zvaiva zvakandinakira. Ndaizoita zvekuti ndivo voga vaimwa masamba ava. Zvese izvi zvaiva zvakandinakira sekuti ndaizoita reach my target easy pasina kunetsekana. Ndakagadzira cup healthy tea ndikaronga muchetura wangu imomo. Just a drop was enough sekutaura kwazvainge zvaitwa. To avoid suspicion tete ndakabva ndabikawo tea yangu ndichiti ndaida kutevedzera healthy style yavaita. Izvo kwaniko tete rinoziva haro garwe kutora jira richisiya munhu. Tete vakamwa tea asi vaingoita tea yaitesta different. Ndikatosekenyeka nema ndichiti inhau yekuti yainge yabikwa nemaoko ari different. Munhu ainge andipa poison iyi ainge akandiudza kuti slow release, haurai ipapo ipapo asi nokuruma slow easy kukava kudya kwedora. Musiwo ndakaswera ndichitendera pana tete vangu kuita serudo izvo kana ndaida kumeka sure kuti vaende ndigosara ndomutsa mapfiwa avo. Ava masikati tete vakatanga kuti mudumbu mavo muri kumonya. Ndikaziva kuti zvatanga mawani azosvika manje. Zvechokwadi vakafona pafoni yaisaita. Ndakazoona kuti upenyu panenge pasisina. Ndikafonera banguru zvese neambulance. Banguru ndio vakatanga kusvika vakanditi ndainge ndafonera ambulance ere. Ndikati ndainge ndafona ameno nemhaka yei yanonoka. Ambulance yakazosvika tete vangu vatovati haina kuzovatakura. Takabva taenda police station kwava kupiwa mapepa kwava kuzotorwa vakunoiswa kufuneral parlor. Mission accomplished -1 kwasara 1 target. Azosarwa poridzwa mhere asi deep down ndaiziva kuti zvanga zvava padhuze kuita. Banguru was mine. Mhere yakaridzwa kukatumirwa shoko kwanzvadzi dzavo, rufu rukaitirwa. Hembe dzakagoverwa, zvimwe zvikanzi ndezvevana. Iniwo ndikawana zvishoma. Chakava chishamiso chokuti tete vainge vasina kurwara. Oti munhu ndio kumbopepewa uchivigirwa mabhanana. Manje zvatete zvaita kunge vainge vachekwa musoro seuko. Tete ndikakudza kuti banguru vangu vakatonditenda nekumira navatete vangu pajekerere. Dei vaiziva kuti vari kutenda cold blooded murderer. Dai vasiri kumbodaro. Vanhu vakapararira. Ini sezvo taigara pamba apa kubva tete vari vapenyu ndakaitwa sara pavana plus no one suspected me of anything, so ndaiva safe. Kuitwa sara pavana zvanga zvakanaka asi ini ndaiva netarget. Saka kusara pamba apa kwaindipa mukana wekuita execute my second plan. Bankuru takasara pamba tina bankuru nevana. Ndainge ndisingadi kuti vasurukirwe vafunge mudiwa wavo ainge aenda. Ndaiwacha kutsvaira. Ndakatora underwear iya yainge yagadzirwa nasekuru vatete vasati vafa kwava kugadzirira bankuru zvokupfeka. Tete was going to be a waiting game. Nekufamba kwenguva bankuru vakatanga kuita interest kwandiri. Ndikaombera chinyararira kuti zvangu zvanga zvaita. Ndakazobvuma. Baba vangu vakapiwa makwati avo. Hazvina kunetsa sokuti natete taingova mudanga rimwe. Gore 1 ba. Ndakabata pambiri asi mwana handina kumubata. Ndakaita stillbirth. Handiti zvinowanikwa. Gore rechipiri ndabata zvemimba ndaita miscarriage. Tete marriage ndakaita 5 miscarriage ne1 stillbirth. Mukufamba kwandakamboita ndiri kunzi ndireurure zvandakaita, ndiudze chivi chandakaita kune weropa. Zvinotaurika here kuna baba kuti ndakauraya hanzvadzi yavo nokuda kwekuti ndakachiva murume wavo? Kwaivo bankuru zvingataurika here kuti ndakauraya his one and only love nekuti ndakavachiva? Tete ndaizviona kuti tainge tiri maroommates nabankuru. Dai pasina mushonga vasina kumbobvira vandida. Kwaiva kugarisana asi zverudo zvainge zviri zvekushinyiridza kunge bhutsu isingakwani. Tete mumba macho vakazoti moshinya kunge bhutsu isingakwani. Bankuru vakazange vachinja
vava kubuda mumba vasingachadzoki. Tete mushonga wangu wandakaitirwa nasekuru vaya vekugadzira bankuru unenge waka expire. Ndakadzokera kwasekuru vaya ndikanzwa kuti vainge vafa mazuva eCovid aya. Zvichira kuti zvekukuchidzira rudo by force nemushonga zvaive zvisingabudi. Bankuru vakati zamba tete ndakazviona, he only loved vatete, not me, not anyone else. Now zviri kunetsa. No one wants to associate with me tete. Everybody has kuda kuita associate with me. Vana vava tete vakaenda nababa vavo. Apa pamba pacho hapachagariki. Vatete vari kudzoka vachindiita hondi. Sometimes ndinotovaona vachifamba mumba. Dzimwe nguva ndinomuka ndiri panze, ndakaburiswa panze. Ndinoziva chipoko chatete chiri kundiburisa panze. Tete, I have nowhere to go. Even my own father hates me. Tete, chero kuti ndiwane basa zviri kuita senge ndakadirwa munyama. I feel like vatete vangu vakafira mahara. Wacho wandaivaurayira akatiza musha. Tete, I should never have wanted him. Vatete, mumaziso bankuru, you forever be his love. Izvezvi vapera bankuru ndinoziva vari kukufungai vatete. I know handifaniri kuzvitaura asi mweya wenyu ngauzororo mugare vatete. Ndiri mondi. I hope munondiregerera one day. Zvakaoma hazvo zvinoitika muupenyu. Handizivi kuti zvinoitika pamakore ape bhozi unenge uchichiva murume mukuru, murume wacho asingakudi wosvika pakuuraya. My question was hapana here kuitwa body inonzi autopsy kuti vaone kuti poison. Okay, anyway, I don't know that story. People, they distort the story anditi. Saka uzosinyatsoziva kuti chii chakaitika, but nyaya iri umqondo lapha yekuti yena akaurayani vatete vake. Tiri panyaya iyoyo ndokumbura kuti each and every household mutenge inonzi activated charcoal. Nothing beats that thing. Kana uchingangowa mudumbu wako, even unoita maacid vaya vanowa kuti kwaisitakuwa maacid hatichadombogone mudumbu uri kupenga, tenga activated charcoal. Panyaya dzepoison, panyaya dzemudumbu, panyaya zvemaproblem ose amungafunga, imwe activated charcoal kungoitora woisa mvura ukodzonga kudai womwa. Kana wamapoison chero mushonga wemakonzo chaiwo inogwisa. Ngoti wamakonzo unozwa unochekawo matumbu. So zvakashata, ungabva wauraya munhu. Alright. Pane yekutanga, chidaidziro chekutanga chepano ndechekuti guys, kana pane vanhu vari kuda anything from Dubai, tina rana wedu ipo pano. Haipo wachano pano pakaoma. Kana pane anyone ari interested kutengerwa zvinhu kuDubai, muda kuti mugo kuSouth Africa kana kuti kuBotswana kana kuti kuZimbabwe, wherever kwamuri, tina mama vari pakati pedu vari kuDubai vari kuti ivo vanokutengerai chicken bay ndirana, vanokutengerai zvinhu vachikubatisirai. Handiti izvo zvinenge uchida MacBook ushawa kuti ndiani angakutengera. Saka ndokumbirawo kuti if you're interested just let me know. Then pane nyaya yatumirwa nhasi makusena nakwanisa angoipindura tete makadini. Ndikukumbirawo kuti mondibetserewo kutsvaga basa life ma1 chaiwo. Ndaimboshanda hangu asinawo ndigere chaiko more than 6 months. Saka life yangu payasvika pakashata. As I'm writing at this time, hope hadzisi kubata. Ndatuta kwandaigara asi kuti rent ndichaiwanepi handitozivi. Musoro uri kuita kunge uchatsemuka nestress. Inini tete I'm a good experienced driver. Saka rekudriver basa musandihlire zvachose. Pasvika situation yangu to be even a mortuary assistant ndinoshanda intete, driver license ndinayo. Saka kana pane someone looking for a driver, I'm available. I'm a lady aged 41 based in Kempton Park, but Pretoria, Midrand or Boksburg, it's fine. I can work. Ndakamboshanda for 2 years pa company inoita delivery. I hope nyangu inonzwisika. Ndingafara nekutenda ndikaruwana basa tete nchingoti Mwari varamba chikuitira zvakanaka vakodzere makore ekurarama tinotenda nekuti varaidza nekuti batsira muupenyu zvakare nedzidziso muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Ndokumbirawo mundizivise pamuchaverenga ndichatevera. Alright, ndichavazivisa. Saka ndonyaya iripo vari kutsvaka basa rekudriver. Handizivi kuti vane license yekuZimbabwe here kana ndeyekuSouth Africa. Kana iri yekuSouth Africa munogona kutodriver even Uber women. Handiti pane Uber women iyaya. Ende vanhu vane mota mungotsvaka munhu ane mota. Zveuber handizi zvozoda PDP nechichi, but you are saying makambo driver, so I assume kuti mune PDP. But mangozvivererawo vari kutsvakawo basa. I think kana lady drivers are the best. Indaitombowane mota yangu yandakaisa kuUber yaidriverwa nerimwe zirume rinenge rinoshoka yakadai.
Shonga yakadai inogara yadoko kuratidza kuti ma1 kwai masori mota munhu anenge achiruva mupoto ichienda unotoona kuti nganditore zvangu mota yangu. Asi nezvino handina hangu mota yekuuber, asi ndinoziva vanhu kana kuri kuti munhu unoda kuita uber ndinoziva vanhu vane mota dzekuuber, shamwari dzangu dzinenge dzitsvaka madhiraivha. 5 minutes to go. Alright, tiverenge pane imwe nyaya tione nyaya inotevera. Okay, makadi tete ina hangu handina confession, but ndakambonzwa umwe akanyorawo kwamuri achiti ari lonely, so neniwo I'm in the same situation. Ndiri mudzimai ane makore 37 turning 38 September. Mwana ndine 1 atokura hake and I'm HIV positive. Ndiri kutsvakawo wokuvaraidzana naye around Joburg. Akaitawo seniwo. Ndoshanda stay in and most of the time I'm lonely. Vandoshandira they are all adults, so handina kana ukumbovaraidzana naye. So if pane hake ari single and searching seniwo mumupa namba dzangu kuinbox. Ngavewo munhu anogeza ari smart. Ndoenda kuchechi but I'm an outgoing person zvakare. Ndochikumbiro changu, let me know kana maposta. Saka vari kukumbirawo kuti if there's any gentleman, magentleman munangeza kuti zvikuzoya mozoona baby muchinhuwa dikita kwai ndoda mufesi anogezawo. Vanoshanda havo kwavanoshanda, it's in the south. I think she works in the south of Joburg. Vari kuti vari kutsvaka munhu wekufambidzana naye, kudanana naye ane status yakafanira neyavo, vanoda munhu wekuvaraidzana navo zvekuti kana foni inopinda ukameseji kunzi good morning my love, uvanza kuti yes girl I'm alive, you know. Unotomboona zvirizini zvekurarama. Tavazilingo zvinoita kunge munhu akafa kana usina munhu wekudanana pedweka. Saka toni alright, for now regaiti kugumire pano because ndine lens randakatenga ranofanira kunodzosera kukamera suko. Saka ndoda kuti ndimhanye ikoko ndozodzoka futi ndotora vana vakuma 3. Saka apa ndofanira futi kuti ndiedite. Saka regaiti gume pano apa, asi tisati taenda Got Milk yakapera but iri mumbatso iri kuuya. Vanhu vari kugara vadongotenga, kugara vadongobhadhara bills ichiuya inongoti yopera. Number 2, pane vamagentlemen ari kuti vedu isusu tiri magentlemen we feel left out. Aiwa, Got Milk even murume wangu yandaikudzai, murume wangu is dark na he's very dark in complexion. Vanotomuka kuseni vachizorozoro vachingoti amainzoka here ndiri kurinaka here, ndototi muri kupopa. Vari kuratidzika kuti vari kuzorwa mafuta mazano, skin yavo inobva yangoitawo health. Kana mune maringworm, even manga, I was shocked. A friend of mine told me kuti mai mwana manga munawa sorai Got Milk manga chaiwo. Makambozvionepi kuti mafuta embudzi anopedza manga. Each and every household you need Got Milk and charcoal. 2 things that you need, Got Milk and charcoal. Vana vanoita maringworm, vanoita maeczema, vana vanoita tenge Got Milk muzvisorere. Izvezvi dai madogara madotitumira mari because kana yadongoya chipitipiti haitani, it's the best seller haitani kupera. Anyway, ndinotaura anyway, ndaneta. Alright, muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Then Thursday ndiri kuenda kuVFS kuappointment iya zvakare but I will try to post. Hameno ndichazviita sei, but I will have to make a plan. Tinokutendai, Mwari vakuitirei zvakanare muzuva ramangwana. Bye bye.